Mais oui, mais grave à sauce, tu vois. Can I name you and I? He what can we? $30. I think I got 30 rand. He Apple phone, Apple watch, 30 rand. But probably weigh 20k. 20k. Well, for those don't want the he. Happy one, you go. Happy one. Yeah, 20k. Munai sambani imba, imba, imba kaya mnante tinge imba ni 20k. Kupirwa imba. Asi ndakapfeka ye 30 randi mutupo epo mutupo ekutoka zvekumhanya saka ndozvakugumbura notondirwadza saka zuva usomborinzwa ndinoda kwefoni ye 20k wachikundirwadza iyoyo 20k kufamba nemba kufamba nemba ine nhando chena here munotoni somo chikunchoka ndakapfeka ye 30 randi mumwe munorasa ye 20k 20k kufamba nemba ijagwa rangatifamba naro kamaoko rari ini hangu zvimisiri zvandabvasa nazvo hatichikunyanyondirwadza inini wachangu yakaraswa mazuva rapera $50 yaye handanga ndisikavari ndichirwadziwa mani ndanga ndisikavari inini ndichirwadziwa.